Right, ndoda kuti mundinzwisise wazukuru wangu. Tisu madzisekuru achona kamukasapota muchititeerera ka. Zvinhu zvinozofamba sekufamba kuri kuita zvevamwe zvatiri kuda kutaura bipo panapa. Asi zvinoitirwei chaizvo mudzimba umu? Zvinombofamba sei kana vanhu vari mudzimba umu? Nhasi vazukuru vangu ndoda kuti munatsonditaurirawo kumakomenzi kuti zvinofamba sei chaizvo. Inini ndinotopererwa chaizvo kuti saka kurayira kwese kwatiri kuita kuri kuenda musango here? Hakusi vakomana, hakuna kuri kuwira panzeve here chaizvo kana kuti kuri kuwira pamabwe? Ndapera pawa ina, ndatopera pawa, kutopera kushungurudzika nekupera pawa. Right, chinzwa muzukuru. Chiteerera muzukuru wasekuru Sendika. Kana wanga usati wasubscribe to this channel ka, andione chekumirira panapa ndopa ruzevha penyu wazukuru. Vazhinji hamudi kuuya kumusha, totogadzirirai musha wenyu ipo panapa. So subscribe to this channel and also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video ka, you'll be notified. Right, mukutenderawo kwatinenge tichiita isusu madzisekuru uyezve tiri marefuri emugame iyi, dhuma nedzimwe nyaya dzisiri kunakidza asi dzichitosekesa futi kuti here dzinotoitwa nevanhu vanofunga chaizvo, vanhu vane njere dzakakwana chaizvo ndo vari kutoita izvi. Inini ndinotopererwa kana pekutotangira ndiri kutoshaya. Right, ndasanganawo nemhuri yekwamunyanyi, hanzi munyanyi tawanda munyanyi, Sekalazi. Right, mhuri yekwaSekalazi sekumuziwa kwamunoita. Right, mudzimai wake anonzi Moira Knight, mwana waEric Knight. Kune vanozwa Eric Knight tichikura nemusi waThursday nenguva ikona 8 o'clock taientertainwa neinonzi Mvenge anditi Ezomgido. Anditi so Ezomgido yaipresentwa nemuchinda ainzi Eric Knight naJohn Piri. No, these guys were good. So Eric Knight ane mwana wakewo anonzi Moira Knight akazosvika paakawanikwa naSekalazi, mukadzi waSekalazi. So Moira, izvo vanhu vakanetsana mudzimba vanouya kusocial media here naivazo. Zvinoitirwei? Tiri kuzoona zviri kuitwa zvakakawanda especially nemacelebrity ameno. Abva akandawo zvaakanda ndo zvandaikisa mumasaidhi munozviverengerawo mega. Anditi ataura kuti zvoni anogona kurilisa mavideos aSekalazi achichaya bonyo. Inini zvangu inini achichaya bonyo ponyo zvinotoregweiko mavidhio kana vanhu vachiita zvinhu zvakadaro? Zvinotoregweiko mavidhio? Ochengetwa inini soka I'm embarrassed kana kutozvitaura. Zvinotondinyadziza kuti uye iyo imba inomira here kana vanhu tichinge tichinobatana huro tichidaro chiti ukangoita zvakati ndinoita zvakati, ukangodaiwo uri kuona ndo imba here iyoyo nai vedu wei? Imba here nezvese zvandakanda apa? Imba here iyoyo? Inenge ichiri imba here iyoyi? Vazukuru vangu musadaro. Hamusadaro, chokwadi chaichoka. Zvatisvite mararawo awa ndo anonzi marara chaiwo ndakamboti mabiribobi chaiwo mabiribobi chaiwo ari kuitika mudzimba umu. Ngazviregwe wazukuru, angazviregwe. Moira, muzukuru wangu Moira, totokurayiraipo panapa. Izvo hazviite zvauri kuita izvi. Murume wako Tawanda, hapana wauri kumbonyadzisa kana wani, uri kutozvinyadzisa iwewe. Uri kutozvinyadzisa kuti wo wakaroorwa nemunhu anonwa burongo. Paya futi ane nhorondo mwana ane nhorondo. Ndiye wekumboenda kuFacebook futi achitaura kuti zvoni baba vake vane girlfriend Eric Knight. Iye yuyu Moira ane nhorondo. Manje tiri kunyanyomusekerera nekumuentertaina. Honai zvaakuita manje, honai muonei zvaari kuita mwana uyu. Ni mwana arashika zvokutoti ndotoshaya ndomudzora sei. Avana tete muripiko, varipiko anatete zuva abani muripiko, mumbogara pasi mutaure nemuzukuru wenyu. Inini ndapererwa ini. Ndapererwa kuperegwa chaiko anatete uyai mutaure nemwana uyu. Vanatete garai pasi mutaure nemwana uyu. Kwaari kuenda kumawere. Ndochandongotondiuye nacho inindi ndikati ndingotaurawo zviri kuitika mumastreet. Ndizvo zvizvi kufumurana kwega kufumuka kwakaita vanhu ava, kufumuka kwega kwakaita mhuri, kufumuka chaiko.
ndochandangondiuya nacho zukuru muzivo zviri kuitika mastreet. Sasekuru vanhu ka ndobva ndatoona kuti dzidziso dzedu dzimwe dzinenge dziri kuwira parukangarabwe chaipo, parukangarabwe chaipo chaipo. Ndochandangondiuye nacho zukuru, munofungeiwo nenyaya iyi? What do you think? Inini sasekuru ndamirira kuti mundiudze kuti munofungei anditi ndochandandangoya nacho ndichiti much love.